vadzoka vakomana vana majarajeros. Vakomana vamuudza kuti kana vachinge vaya vakataura ava nyika yeZimbabwe ava inombomira, vomboteerera kuti these guys ava vanozikana kunzi vanenge vane inside information yekumusoro uko. Ava vakomana ava vanenge vachitaura mashoko anenge achihodha water. Sandapenda mashoko anobuda achitogwa panapa awa nana majarajeros. Panguva ino pamusoro pe-visit yakaitwa nemutungamiri wenyika ava kuBelarus via Russia, panguva ino zvonzi it was just Madues benefita the Mafidi dynasty, not the general masses of Zimbabwe. Sandapenda mashoko obudanyorwa panapa ndori subscribe or like or turn the bell icon. Tinda pahindo yemajarajeros abudanyora chiti. Omzini Mnangagwa, First Lady, and her sons Collins and Sean Mnangagwa. It's now ED Mnangagwa to finalize their devious deal of mortgaging Zimbabwe to Belarus. ED, who was in Belarus via Russia, entered into an agreement whose beneficial clan is the Mafidi and not Zimbabweans. These deals are itiwa to Belarus panguva ino. Atinogona kuti some of them they were being debated in parliament. Tiona kuti mamwe legislators especially opposition vachiramba kuti aiwa those deals cannot be finalized, they cannot be signed just because hapana kana mwana weZimbabwe arikubenefita. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi ma-events maokero ari kuita anoratidza kuti macritics vamakona nabomshogeza they are criticizing the regime aiwa nemutungamiri wenyika kuti aiwa they must be called onto book, they must be stopped, they must resign. But at the same time the pace irikuita nabomshogeza, the regime is also doing action and it is moving very fast, very mobile, ichizama kutouya panguva ino ichiconsolidate power, ichiita moves ekutoramba vachimora kana kungava kutora zvavari kutora munyika aiwa they are moving at a higher pace. Panguva ino vana hazvisi kana kutombomisa zvikananda vakaita sina Migno Chivayo kutora maminerals avanoda and the likes. Panguva ino zvinozoonekwa kunzi maZimbabweans you must cry for your own country. Tudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vana kumesection yedu dzemafunguro enyu, subscribe or like, chinotonda bell.